Amwe voti vakomana vepaamerica voti aiwa titonge nemasalads. Aiwa tinoona kuti election victory yaDonald Trump aiwa yashamisa vanhu ende vanhu vanyatsokuratidza kuti aiwa people really wanted him kuti apinde pakutonga. Sanapinda mashoko anobuda nyuka panapa aiwa noti subscribe like turn the bell icon. Toona kuti kunyange nebepanhau aiwa rechange radio aiwa vanobudisa aiwa maelection results ayo samuri kuona pavhidhiyo pedu muchiona Kamala Harris ane 214 and then Donald Trump ane 267. Panapa vanonyora achiti according to these latest results on the USA elections, Donald Trump has won. Kamala Harris 214 electoral votes, Donald Trump 267 electoral votes. The winner needs 270 electoral votes and Trump is just 3 votes away. Do mashoko anobuda nyora panapa atiri kuona kuti aiwa these results aiwa ashoka kana asheka aiwa the whole world. Noda kuti nyika yese yanga katarisira ida kuona. Luckily these results they were not flawed, akanga ari free, credible and fair. Panapa toona kuti nyika yose aiwa inoshamisika ichiona kuti aiwa Donald Trump aiwa anosecure most part aiwa yeAmerica sezvamuri kuona papicture apo. Uchiona kuti pamap masikuona kuti mastates ese almost all the states ndiye akanga akamawina. Butiza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.